Mhuri yeZimbabwe pane mwanasikana watinaye panapa. Mwanasikana uyu anoda help, anoda kubatsirwa nemwoyo wakanaka. Ngatichiregai kutarisa zvekumashure kuti wakazopinda sei mutsaona iyi. Ndio inozi misikazwa iyo. Ngatisiyanei neizvozvo. Situation yaari inogona kunge iriyo situation ine mwana wako, inogona kunge iriyo situation ine hanzvadzi yako. Izvozvizvi ngatingomubatsirawo. Kazhinji zvimwe zvinhu unozozvinzwisisa kana zvaakwako, zvisati zvaakwako unogona kutadza kuzvinzwisisa. So ngatizwei nyaya yemwanasikana isecret. Saka hatina kukwanisa kumushuta video nekuti isecret. Saka hatiisi foto rake, tinongonzwa audio chat then tomubatsira. Vanoda kumubatsira ma one on one counseling, kwete vanoda kuroora. Vanoda kuroora munonyatsobva majeka kuti aindoda hangu kumuroora mwanasikana uyu. Vanoda kukanzela monyatsojeka, kwete kuti ndoda kumukanzela iwe uzotanga kutaura zvelavhu naye. Aiwa, hatidi mweya wakadaro. Toda vanhu vanouya straight. Vanoda kuroora vacho tinovada futi, vanoda kukanzela vacho futi tinovada, asi ngatitaurei patiri chaipo chaipo nezvatiri kuda chaizvo chaizvo, kwete kutora advantage yekuti mwana ari patsaona. Right. Tisati tapinda munyaya yedu, senguva dzose don't forget to subscribe to our channel Utindi TV. Kuti Utindi TV ndo kuti ukobvu, zvinoreva kuti kana waswira nyaya hobvu hobvu unongomhanya pa Utindi TV media. Usati wazviuraya, usati wasiya basa, usati wabuda mumereji iyoyo, usati wapara mhosva nesecret yauinayo, tibate panhamba dzeutindi dziri pamusoro apo, tikurukure. Tikurukure. Usagara nesecret inozosvika pakukuparisa mhosva, inozosvika pakukuurayisa. Right. Kwenguva dzino ngatimbonzwai mwanasikana uyu ari kutaura nyaya dzake. Thank you very much. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ini ndiri musikana ne22 years. Ndine 22 years. Ndakadanana nemukomana wangu kubva 2022 kusvika this year. Saka pakudanana kwedu taitodanana zvakanaka. Kubva kwese kumashure uko bva tatomboita sevanhu vanodanana matesti eropa. Tikaonekwa tese hapana tati negative. Hapana airwara, hapana anga aine problem. Takaenderera mberi tichidanana. Then 2023 last year, inini nemunhu uyu hataisambonyanyoonana, taisaonana steriki zvakanyanya. Taionanawo apo neapo, ndokusangana kwataiita. Saka ininiwo ndaitotiwo ndine munhu wangu one, anga anguri one, ndaisambochita, ndaisamboitawo kana musikanzwa. Handina zara ndaitomboita kana musikanzwa nevamwe vanhu, asi handida kuziva kuti semumwe wangu ane zvaari kutoitawo kwaari ikoko. Zvadaro takasangana. After that ndibva ndazoona kuti ndiri kurwara, miri yangu haina kumira zvakanaka. Ndakatanga kungoita rashi nekutemwa nemusoro kudii. Ndibva ndatozozvinyumwa ndikati zvakuitika panapa handichazvinzwisisi. Ndibva ndaenda kukiriniki. Ndasvika ndichisikobatwa HIV. Zvadaro vakandikanzelawo. Ndambonzwisisa zvekuti panguva yacho iyoyo ndakambofunga kutozvipfuudza ipapo last year pacho ipapo muna January February. Ndakambotofunga zvakaipa. Pandakanzeliwa, ndapiwa mapiritsi
mushonga wangu kubva ndatanga kunwa wangu mushonga. Then ndati gare gare pandazodawo mubvunza, ndakangomuti iwewe tikufanira unoti titestwe. Bhati zvambonyanyiita sei, handisi kuda. Ndatombomuti uyo undione kwakutenga single test, tichida kuti ndimuteste, bva aramba. Iye anenge anga akatozvibata, anenge anga akutozviziva, bhozi anga akuita achinzvenga nzvenga. Bva ndazongosiyanawo nazvo, ndamusiya akadaro. Iyewo kubva ipapo, kubva pandakatomubvunza nezvazvo, haana kana kuda kubva akabva angotanga kundiignowa. Kubva ipapo tanga kungondiignowa from nowhere kudomu, aingodaira apo neapo, kubatika haachabatike, haachatombovanike pamakozi, akuignowa. Anongokuudza kuti ndiri bhizi, zvazodii. Izvezvi anogara kuBeatrice. Izvezvi ndokwaakabva aenda kumba kwavo. Zvino inini nekundiignowa kwese kwaaita zvaindirwadza. Nanhasi zvinotondirwadza kuti koiye sei ndiye akandipa chirwere. Pamusoro pazvo obva andisiya, akundisiya ada kuti ndizodiwa nani. Zvinongondirwadza izvozvo, ndozvinenge zvingondirwadza zvokuti ndinenge ndichitongofunga. Ndakazomudza kuti iwewe unotorwara ndowakandipa chirwere, unoda kuti ndiite sei? Haadairi, aingoignowa. Ndakambofunga zvakawanda, but ndakatomboshingirirawo. Ndichidzorwawo nevandakamboudzawo nyaya yacho. Munhu wandakaudza aitozviziva, ndoaimbondidzora achindidzora, zvokuti mwoyo wangu manje unoramba uchitorwadza zvekutoti izvezvizvi ndinofunga kuti upenyu hwacho huchaenda nekupi, ndichazoita sei, ndichazoroorwa nani iye kana ari akudai, zvozoita sei? Saka ndakuongoona kuti bheta ndizviuraye, ende ndatofunga kunofira kumba kwavo chaiko, ende ndinotomunyengerera kutaura naye pafoni nekuda kuwana purani yekuti ndisvike kumba kwavo. Ndaingototi musi wendinosvika kumba kwavo chete akangoti ndiuye, iwoyo musi iwoyo ndomusi wandinotonozviurayira ikoko, kana kutourayana iye wacho, totofa tese. Ndopapatori nepurani yangu izvezvi yekuti nditoronga, inyaya yekutoti iye wacho haatobatike-batike. Asi ndatongoti pandinongowana mukana wekuti ndimuone chete, ndiri kutofunga zvakatoomarara chaizvo. So ndakatomboti ayo, regai ndisati ndaenda regai ndimbonzwawo, ndinzwe imimiwo kuti pamwe ndingabatsirike pamafungiro angu kuti ndobatsirika sei, nekuti inini handina mamwe mafungiro kunze kweiwaya. Zvinondirwadza zvisingaiti, zvinondirwadza.
hazvina kana izvezvika hapana ataanozviziva kana kumba chaiko kwedu kwese vanhu vese hapana anozviziva kana 1 ndini chete ndinotozviziva kuti ndo zviri kuitika muupenyu hwangu. Saka izvezvizvi ndinotozviita zvekutobiridzira chaizvo zvekuhwandira hapana ataazvibata. Saka ine ndichingofunga kuti saka musi wazvinobatwa ndoita sei. Saka ine ndati saka ndisanotozvipfudza hangu zvisati zvazivikanwa nekuti handina ndandito netasire yekuti handichambofa ndakaroorwa ini handichawanikwa. Saka hapana chekuraramira ndiri ndichiraramira ichi panyika pano. Handina musi wandakambopinda mubhawa ndinotonamatawo ini. Saka ndandakatotsamwa kana kutoti Mwari wacho makazosiya zvinhu zvakadai sei zvichiitika ini ndichitokunamataiwo. Ndobva ndapinda futi mumatambudziko. Ndanyanyotadzei? Ndanyanyotadza chii chandanyanyotadza? Problem yacho yangu iri papi? Inini ndanyanyotadzei Mwari? Saka ipapo nanhasi Mwari ndotongoti hapana chandiri kuraramira bheta handife nekuti Mwari wacho ndichikunamatai ndosangana nemaproblemu akadai neeji ndiri mwana mudiki. Pamusoro pazvo ndozoita sei kumberi? Ndatoshaya kuti ndobatsirikawo sei, kutouyawo kudai kutsvaga kubatsirwa. Nhai mwanasikana, uri kupi wewe? Ndogara kuchitungwisa. Ndoda kuziva kuti vabereki vako iwewe variko here vese, baba vako namai? Waraiti kana vasiko unogara nani? Kana variko ndivo vauri kugara navo here vabereki vako? Vabereki vangu varipo vese vapenyu, asi handigari navo. Inini ivo vanogara kwakasiyana nekwandinogara. Inini ndogara ndiri ndega. Asi pari zvino ndogara nasisi vangu asi havazvizivi. Panguva yacho ndaiva ndiri ndega ndichienda kuchikoro. Right. Number 2, ndanzwa uchiti nyaya yako iyi haina munhu anoziva. Uri kutya here kuudza vabereki kana hama dzaunogara nadzo? Chii uri kunyanya kutya? Vanodini? Vane hasha here? Vanogona kukushungurudza here? Kana kuti kungonyarawo kutya kusekwa? Nyatsokuva clear kwandiri. Ndirikuda kukubatsira mwanasikana, usasirira any single word. Taura zviri pamwoyo pako zvese. Kana uchitya kungonyara zvekusekwa, nditaurire. Kana uchitya kuti vanokushungurudza, ndiudze. Kuvaudza ndototya nekuti hazvitombomiri zvakatombonaka. Vanogona kutondishungurudza, hazvitombobude. Ndototya kuti nditaure. Saka ndotongozviita zvangu ndega. Hazvitombobude. Then chimwe ndechekuti ndoda kuziva kuti ukawana munhu anogona, kana uchitya
kana uchitya kutaurira hama dzako kana vabereki, ukawana munhu mukuru anogona kundotaura nawo nenzira yakanaka, unozvida here izvozvo? Unozvida here izvozvo kutoti vabereki vako vataurwe navo nenzira yakanaka yekuti vanogamuchira? Ungazvida here izvozvo? Nekuti sei ndichidaro? Kuti urambe wakakeepa that secret iyoye, iko kungoichengeta chete ikoko ndokumwe kunopinza Satani anenge akukufurira kuti dai wazviuraya, kana kupedzisira wakuwara nestress uri wega. Chinhu chekunga wakavharira uri wega chisikazikani nevanhu chinokukanganisa zvakaipa, chiri very dangerous. So kana vanhu vaakuzviziva, at least pane mhepo imwe mhepo inokufura yaunozwa kuti izvezvi zvinhu zvaakuflowa. Handiwazvona. Satani anotora advantage yekunga vanhu vasingazivi. Satani anotora advantage yekunga uri kuzvidya mwoyo uri wega pasina munhu ari kuzviziva. Saka wakasununguka here kuti kana pakaita munhu mukuru anondotaura nehama dzako kuita kuti vazvizive, so that unomwa mishonga yako wakasununguka pasina chekunyara kana kuti chekutya? Ipapo panonditi remei zvekutoti vanotaurwa nawo ka. Ndaingoti ndotongozviitira secret zvangu ndega, kuti vataurwe nawo ka hazvitombobudi. Ipapo ka ndangoti pamwe vongotogara vakadaro vasingatozvizivi, zvongoitawo zvangu ndega, ndotongozvichengeta ndega, ndotongozvichengetera dambudziko rangu ndega, ndichitongoita zvandinenge ndichiita ndega. Vanga kutozogona kutozozviziva hamheno patowewo paya, pamwe pato nemakore, kwete izvaizvezvi. Panonetsa ipapo. Okay, todzokera kunyaya yako. Handiti bonde wakatanga kuriziva pamukomana uyu here? Ndopa wakatanga kuzivira bonde here, kuziva murume, kana kuti wakanga wakumuziva? So kana wanga wakuziva bonde before mukomana uyu, wawakasangana naye before mukomana uyu, pakatora nguva yakareba sei kuti uzosangana nauyu? Handiwanyatsonzwisa mubvunzo wangu. Tinoda kuzama kutsvaga kuti zvichida pamwe haasiri iye ungangomupomedzera, sinzi makamboenda mukandotestwa mwese mukaonekwa mwese muri negative. Wanga wakuziva murume here iwewe wakazosangana naye uyu? Uye kana wanga wakuziva murume wewakamborara naye before uyu, wakarara naye mushure menguva yakareba sei kuti uzosangana nauyu? Pakava negap rakakura zvakadii ipapapo? Wandakasangana naye, ndakasangana nemumwe ndandakuziva, but pakapatoo nenguva. Wandakasangana naye wacho takatokura tese. Iye anga asina kana chipomerwa, takatokura tese. Ofisi ndakasangana naye 2019 chai 2019. Zveuvana chaizvo, zveudiki, zvekuti tikangosangana zvimwe zviya tatozopesana, ini ndichitoenda kuchikoro. Kubva ipapo ndinazombobvira ndazosangana naye zvakare, zvekutoti pakatopera 2019, 2020, 2021, 2 years kubva ndazotanga kutodanana naye iyeyuyu. Inini ndakatozobhilivha kuti ndiye, nekuti iye wacho anotozviziva. Akatozondiudzawo manje manje apa kuti inini ndinonwa mapiritsi, but akatozondiudza achiita sekuti iye akatozozviziva, achida kuita sekunge inini ndini ndakaita akachiwana kwandiri, akuda kurerutsa nyaya. Asi iye ndakatoona kuti akatozviziva kuti
chirwere anacho, nekuti pakuda unotestwa akatoramba. Right. Umwe mubvunzo ndewekuti pamakaenda kundoteswa mwese nemukomana wako, makanga mambosangana here before? Manga mambosangana here, kana kuti makazosangana mwakuziya umwe naumwe paamire? Makatanga kumbosangana mukazotestwa here, kana kuti makazotestwa mambosangana? Patakanotestwa tanga tambosangana. Batanotestwa ndofunga ka2 batanotestwa bvataonekwa pasina, vataramba ofiti nemukomana we taitosangana sevanhu vaitongodanana nekuzotiwo aida kuti iwe ndoda kuroora kudini. Saka taitongosangana zvevanhu vanotodanana zvekutoti aiti anoda kundiroora. Saka patakazonotestwa, inini ndaona kuti inini zvisina kumira mushe. Ndopakatozongotangira kusatoda kuwirirana saka. Then umwe mubvunzo ndewekuti iwo pawakaona kuti pane zviri kuitika pautano hwako, wakanga waane nguva yakareba sei wabva kusangana nemukomana wako uyu? Wakanga wava nenguva yakareba sei wabva kusangana nemukomana wako pawakazoona iwewe kuti pane zviri kuitika utano hwako hausichari right? Wakanga wava nenguva yakareba sei wabva kusangana nemukomana wako? Right, touya isusu pakuti kubva zvawatanga kunwa mushonga iwewe uri kuona sei utano hwako huri sei pari zvino? Utano hwako huri sei pari zvino? Uyezve mushonga wako uri kunwa zvakanaka here sezvawakaudzwa nana chiremba? Uri kuunwa zvakanaka here mushonga wako, uye utano hwako hwava sei pari zvino? Inini kubva pandapiwa mushonga wangu ndinotomwa zvakatonaka. Utano hwangu hutori bhoo, handirware, handiita sei, ndotomwa zvinhu zvangu zvakanaka, ndotoenda kuzvitoro mushonga wangu zvakanaka. Saka izvozvi zvichikoro wakapedza here, Ndakasvika form kana 4 kuti uchiri kuenda kuchikoro, kuti kana uri kuenda wava fomu hani manje izvezvi? mariwo ndo yakazoshayikwa kuti ndizochidzokera kuchikoro. Ndaidzidza hangu kumusha ndikafoira, pakuzoti ndidzokorodze ndabva ndazoshayirwa mari. Ndakazoshayirwa mari ndakuda kutonyora futi kechi2 handazonyora form 4. Saka izvezvizvi handina hangu zvandiri kuita. Ndaimboshandawo remumba iroriri, mabasa emumba eumaid. Saka rumwe rubatsiro rwaunogona kuda nderwei besides counseling yemasituations awakapindana nayo? Ukawanazve vanhu vanokuti uya kubasa uri kuda here, nyatsotaura zvese mwanasikana, toda kuti kana taakukuisa paTV apa ubatsirike zvakazara. Kana uine rumwe rubatsiro rwauri kutsvaga unongobva wangotaura ipo papa, so that tinobva taita sei, tinoita kuti isu hatiisi zita rako kana macontacts ako papublic, but pakaita vanhu vari kuda kuti musikana uyu tinoda kuti auye kubasa, then kana uri kurida tinoita kuita kuti mubatane. Ipapapa paTV panoitika zvakawanda. Panogona kuita mumwe anotori positive anotoda mudzimai wekuroora chaiye. Saka feel free kutsanangura zvese izvozvo, so that kana tichishanda tinotoziva kuti tiri kushanda nemunhu akaita sei, ari kutarisira ichi nezvizvi nezvizvi. Usasiirire ba. Rubatsiro rumwe rwandingada nderwebasa. Basa ndorida, kana rikavapo ndorida. Then pakawanawo anoda kutoroorawo akangoitawo seni, ndoda futi. Pakawanawo ari positive ari kutotsvagawo munhu wekuroora,
ndinokwanisa hangu ndoda. Ndofunga mazvinzwira mwega nyaya yatsanangurwa nemwanasikana wedu uyu. Aha, isusu pano pautindi tiri kutaura kuti usafa wega wakangogara kumba kwako ikoko uine zviri mudundundu uchingoti ndine pfimbi yangu yemashoko isingapiwe nyangwe nani zvake. Ndizvozvo muimbi aiimba, but no, izvozvo tiri kuzviramba pakuti ukaramba wakavharira secret, vaya vamunozonzwa kuti vazviuraya, atema munhu akazozviuraya, auraya mhuri yese, azoita izvo aba, kana kuti apara mhosva, kana kuti atoputsa marriage, kana kuti asiya basa, pamwe pacho munhu anozopinda mumoto maasikagoni kuzobuda kana kungozosvika kungozofa. Right, tiri kuti before usati watora sarudzo yekuti ndaakuzviuraya, timbotibata panhamba dzeutinditso, tikurukure nyaya yako, tiise nyaya yako mudariro, zvichida Mwari anogona kukuwanira nyasha. Senguva dzose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV. Kuti utindi ndo kuti thickness, zoreva kuti kana wasuwira nyaya hovhu unongomhanya pa Utindi TV. Fear not, sin not.